Mwana wako kuchikoro here? Hapa asikuenda. Asikuenda? Ndepambera nemusaini. Dara wapika leda jacket zvita mari. $50. Ko mutsienda mari 35. Izwa dara. Ndokuudza kurwa mombe. Ko jinga yako. 15. Saka zvinzwa paura newachi yako. Inda mari. Zvese zvakakwira. Wachi yako inda mari. $10. $10. Ko hit. $5. Mari? $5. Ukaziita zvese uri worth how much? Unosvika 90. School fees yemwana mari? School fees? About 100. 100. About 100 pechi? Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Pamusoro yoda ndine mwana wangu akakanganiswa nemukomana agara apa anonzi Nevo. Aripo akagara. Nogare pakata. Ndizvo. Kumanisa kwakutaura handisina kunzwisisa. Wati ndizvozvo. Wati ndizvozvo ndezvipi? Zvotina mukangani. Zvipi zvacho? Ndakarara naye. Wakarara naye? Ane mimba here? Nemukuru ane mimba here? Tisati tamboenda patesisi. Asamaenda. Nyaya yake irona? Oscar. Wabva kupi? Alex. Makore mangani? 19. Wewe? Ndine 16 years. Ndine mumpedza 7. Uda 7. Mundidzikisira. Unodzikisira. Mwana ane mimba here? Tinomboenda patesisi. Iye ari kuachiudza mama akari kuti haana. Akaziva sei? Wakaziva sei nemwana? Ndakaenda kuperiod. Ndiye mukomana wako utanga kurara naye? Ndiye. Muisine mombe dzake 4. Wauya nani? Ndauya namama. Aiwa. Nemukomana mama. Mukomana mama. Mukomana. Ulosairira amai seiko? Iwo naBaba naamai. Unobhadhara sei murex? Mafara eko kwakutika mari. Kwakuda kwakutika mari ndonoshanda. Isaiseya. Wane mari ndobhadhara moto. Nasi. Handina weni futhi zvidari. Wani? Weni mari dari che. Saka uyu unobhadhara sei mari dzake? Ndatotsvagawo. Unotsvaga zvokuita sei? Ndinoita zvokurokodza. Zvokurokodza. Muisei 250 pamwe. Usabate unawadiki nemuudza namurex. Hamutoenda kuchikoro mukuita basa rokukorokodza rokurara nevana vanhu. Ndozviizva kuita murex. Vamwe vanhu ngombe havatozitonzi bhindura iripo. Havatozekana shabva vaisi. Kunyepereko. Kune vanhu vatorara machembera asingaburuke kurex. Tudai mune hondo. Vaimboparara nemomoto vigwemo. Kumamusadaro. Chinonoseni. Kanotanga kubhadhara next month kamupana. Kanopera mwedzi waMei. Kwakanobhadhara. Amusoro chana ndachikumbirawo baba ava ndinowandirobva pamusoro kuti nechimiro chemibvunzisenga chichanganiro kuti mwana akazvitakura unogona kuzviziva chete kuti maenda kuchipatara kuti muende kuchipatara kuti mubatsirike zvakanaka unenge unokuti department resocial welfare ndokuti ndokubatsirika nekuti zvishuwa izvozvo zvimwe vachangotonga saizvozvo pamberi apo munhu maona mwana ari pamberi pamberi pachida kuti vabatsirike kana kuti mwana anogona ngaakutozosangana neimwe hosha yaifana kudziviririka mumazuva mashoma aitika musha iyi. Ndatenda. Usainise pakuti vanosana mufana.
Mwana ari ku. Matino. Ari kugara ku. Mwana na mama. Na chokera. Wagara nese na mai na baba. Aya takasipita. Makasiyana. Mwana kuenda chikoro ringu. Mwana akari kuenda anga akambomira zvo. Anga akambomira. Mama kupindu. Mwana kuenda chikoro ere. Apa asikuenda. Asikuenda ine pambera nemusaini. Mai mwana ndi wapi? Country form 2. Form 2. Seus kuenda chikoro. Mari. Murumu ure. Murume muda but magaro atakaita manje. Watombogara mesa. For Ungagara basi 2 days. 2 2 days. Samaigara sipa 2 days. Yeah, nezvataita ka nezvanga kundichepa panga kutanga kuti ndisingatombodana. Maita sei. Kazhinji kacho naitombondipindura. Aingopindura. Saka ungokonza zvakapfa. Ndotoda mwoyo murefu. Tarisa mama wako. Katochembera nestress iyo. Mudharaunda nesiye mbudzi nato. Mudharaunda wapfeka nedha jaketi zvinoita mari. $50. Butsi inoenda mari. 35. Izwa mudharaunda. Ndokungudza mukuru wamombe. Kojini rako. 15. Saka zvinzwa paura newachi yako. Inda mari. Zvese zvandakapedza. Wachi yako inda mari. $10. Mateni. 10. Kohit. Kakangu. $5. Mari? $5. Ukaziita zvese uri worth how much? Angonosvikoma 90. 90. School fees yemwana mari. School fees. About 100. 100. About 100 pechi. Patem. Patem aidziza kuti mwana. Pawadzana. Pawadzana panoita 100. Tora 100. Ane Yakangori ipapa izvo zvemaiso. Ungangori ngoti cheme ngoti angomira. Ndiwe. Isiye toshiba mwana wangu wakura chikora kuchikora. Manzo natara muro. Awuza zako. Ndakuzori mwana waenda kuchikora kuwadzana naye. Kasi musamuregeze kuti muwadzana naye. Zvaatanga izvo nemuwadzana naye vakuchita sei. Ipapa angagara aitofana todzoka kuchikora. Kuzi angangori maingangoshaika kusvika diki. Ndakusagirira mbudzi nandinodzika kuti mwana aende kuchikora. Tokuona msatuniwa nembudzi. Mfana wangu end of May 250. Ojamba 3 months 250 zvikapedzwa zvinzwa chinemba unobatsira mukomana usada wasainisa wakafosa chete wai mukomana simbarenombo awudzokera kuti mwana Kiri ndiro zvapera wewe.